Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. So pane mamwe mamessages awo andinoreceiva, mamwe acho anenge akarerekera kuma domestic issues, saka ndangoti ndinge ndichimaverenga under category yema domestic issues. You can tell me what you think in the comment section. Zvekare tichibatsirana nanaHaiti, dambudziko rinozoitika nderekuti vamwe vacho vanenge vasingadi kuti tinge tichiita ari ma WhatsApp calls, then we record and post. Vanenge vachiti hatidi kuti ma voices edu ange achizopostwa pa YouTube. Zvimwe kuda vekuziva vanokwanisa kuzorecognize ma voices edu, saka ndichangoita ndichingoverengawo ma messages acho. Uye zvekare kana muine ma issues amunenge muchisangana nawo muma marriages enyu, you can bring your messages, then I would read them here, then tova tachizobetserwa mu comment section. Ndikedzei tibva tapinda muma messages acho. Andauya ndakabatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine nyaya iyo inogara ichingondishungurudza. Ever since I got married, vatete vangu vanotondishungurudza zvekudaro, like my husband's sister has been interfering in each and everything that we do. Tadyei, tinorarama sei? Even if kana zvikanzi tanetsana, iye murume wangu anobva atotextera hanzvadzi yake mamessages. Ndakasvikawo pakumubvunza kuti kasi munodanana here? Instead yekuti ange achingondipindura, akabva atofonera hanzvadzi yake akabva atoti izvezvi ndiri kutonzi ndinorarana newe, and ainge achitotaura zvinyadzi. Vakapopota vatete ava. She then drove from her place, vakabva vauya ndokubva vatanga kupopota. Handizivewo kuti mhosva yangu ndei. Of course I started dating this guy. Iye ainge agara ari kunoku ku-UK. We then met online, ndokubva achizondiitirawo kuti ndinge ndichizokwanisa kuzouya kunoku ku-UK. So handizivi kuti ndo mhosva yacho here iyoyo yandakapara, ende ndainge ndakazvigarira hangu kuSouth Africa. I was not married zvangu, but at least ndainge ndichishanda pane imwe restaurant. I was able to take care of my daughter. Panauye mwana ndo panondirwadza, because vatete ava ndakazotoita vekutohaidha pamastatuses angu, because ndaiti kana ndikaposta mwana wangu pamastatus vaingoita tumwe tuma negative comments zvezvo zvekuti kana waroorwa haufaniri kuti ungogara uchingoposta vana vako, isusu tichingoona vana vako, in which it did not even make sense kwandiri, because hapana pandingarasa mwana nekuda marriage. Ameno maybe vari kunditorerawo advantage sezvo ivo vakabatsirana nemurume wangu ipapo paainge achindigadzirisira mapapers ekuti ndige ndichibva kuSouth Africa ndichizoyawo kunoku kumhiri kwemakungwa. So I'm really confused. Kushanda kwacho haadi kuti ndinge ndichishanda. Kana ndikada kutsvaka basa anotanga kupopota, ende ivo vatete ndo vakatomuconvinza kuti mukadzi haafaniri kuti ange achienda kubasa, but ivo kubasa vanoenda. Saka ivo vanoti sezvo vakangokurirawo muno mu-UK, hanzi havangazombopfurirwi nevarume vemuno mu-UK because she's not desperate. Ndikabva ndati inini ndiri desperate, kondagoita desperate pakai. Vakabva vanditi nekuti iwewe hauna kukurira kunoku, uchiri nementality yayo yekuAfrica yekuti kana wasvika munzvimbo unongotanga unenge uchingopfurirwa nevamwe vanhu nezvinhu zvisina kana basa, because muchiri kungovhunduka mapounds. Nanhasi uno ndo zvandinongoudzwa after so many years. Kana ndikangotaura zvandinenge ndataura, vanobva vangoti ava vasiyei nekuti vachiri kungovhunduka mapounds. She treats me like an outsider. Kunyange vakauya vanotonga kuita sekunge vachatoti inini ndinge ndichienda kunorara musitting room, ivo varare mubedroom mangu. When I complain, especially to my husband, ndinotoita sekunge ndinenge ndakanganisa, ndinoudzwa mamwe magara moyo, so much that anototi kana uchiona sekunge zvekuno zvava kukuboa, how about you return back to Africa, we just divorce. And she is always siding with him. Now I am wondering if I made the worst mistake of my life by marrying into this family.
ivo vari vaviri ndo vanototonga dzinza rose zvavanenge vataura, vamwe vose vanenge vachingoteverera vari kumashure. Saka handinawo anokwanisa kumira neni. Pane vamwe bamunini vaitombotiwo kana tikanetsana mumba vaiuya vobva vambozamawo kutigadzirisa, but they isolated him so much zvekuti ndainge ndava kuti kana ndikavafonera ndobva ndati kunoku mukoma wenyu havana kudzoka kumba, vaingonyarara vobva vangoti zvichaita right gules. So I then discovered kuti they were isolating him, ndokusaka vakazongosiyanawo nazvo. So I need advice. Handizivi kuti ndoita sei. Should I move back home like what my mom has been telling me? Because ndakagara kwenguva refu without telling my mom kuti this is what is going on. So ndakazongosvikawo pakuvaudza mushure mekunge tanetsana inini nemurume, akabva achizotanga kundituka, akatuka zvekare naamai vangu achiti amai vangu vanonyanyisa kukara nekuda mari stereki. Yeti ndiye akagara angovajaidzawo kubva zvatakatanga kufambidzana. Ndikabva ndamupa mafone numbers aamai vangu ava kutotanga kutovatumidzira mari. Saka nekuzivawo kuti iye munhu wekuti ari very open kwavari, havazvizivi kuti munhu akaoma moyo. Saka vanongoti kana vakasangana nemaproblems vanobva vamukumbira mari. Zvino vanoti kana vamukumbira mari iye anobva achizotanga kundituka. So ndakazongosvikawo pakuvaudza kuti dai mambosiyana naye munhu uyu, because kunoku kwacho hatisi kunyatsokuwirirana. So right now amai vangu vanongotiwo kana zvakavaomera vanoudza inini. Kana ndiine kamari kandinenge ndiinako mushure mekunge ndasungirira, ndinotoita zvekutotamburira kutotumidzira amai vangu kamari kashomanana, because zvinhu zvacho zvinenge zvakatondiomerawo. Pamari yandinopiwa ndichinzi ndo bhajeti yekuti tinge tichitenga chikafu nei, ndo pandinozotorawo kamari kashoma ndotumidzirawo amai vangu, in which it is not supposed to be that way. Handina kuremara ini, kushanda ndinoshanda. Chinondirwadza ndechekuti murume uyu akandiwana ndichishanda, saka iye anoti haakwanisi kuvimba neni because ndaishanda murestaurant. Anongoti mukadzi wose anoshanda murestaurant ihure, but ini pandainge ndichishanda murestaurant handina kana kumbogara ndakaita zvinhu zvakadaro. So I need your advice, muri yeZimbabwe, ndoitawo sei? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Let us try to assist here in the comment section. Ngatitaurei navo mu comment section. Zvakangoma nazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndikuraramawo ndiri muno munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. So I discovered kuti mwana wangu wandaifungidzira kuti ndiye first born haasitombori mwana wangu. I have loved my son, I have raised him, and ndakamupa zvose, even the bond that we have. Ndo zvinonyanyisa kundirwadza. Saka zvakazoitika mukomanashi ndezvekudai so. Mwana uyu akazotanga kurwara. Mushure mekunge mwana atanga kurwara, takatomboenda naye muzvipatara zvakasiyana siyana, but mwana aingoramba achingorwara. Kudzamara ndazotaura naamai vacho ndikabva ndati mwana uyu ndoda kuti ange achiuya kuno kuSouth Africa, because kunoku anokwanisa kubatsirwa uye zvekare mari, sezvo tisina mari, kana mwana ari kunoku tinokwanisa kuendawo naye kumagovernment hospital tisingazoburitsi mari. Chakangondinetsa ndechekuti mudzimai wangu akaramba akati no, mwana haasi kuuya kunoku. So mukomanashi I then discovered kuti mwana uyu haasi wangu. Ndichigere zvangu nemudzimai wangu takazotaura nezvayo nyaya iyi, but hama dzangu hadzizvizivi. Takazonogara dare inini naye nehama dzake. Akandikumbira ruregerero, ndikati it is okay, because vamwe avo vana vatakazoita after first born aiwa ivavo ndevangu, because vose takaenda navo kuma DNA, asi uyu wekutanga. Saka iye anoti sezvo panguva yacho ainge aine umwewo ainge achifambidzana naye, saka paakazosangana neni tichizonorara tose, iyo haana kuziva kuti uko kumashure kwaainge abva akatobvako aine pamuviri pemurume waainge achifambidzana naye. Saka iyo paakazongoona
amisa period yake ndokubva angozviudza kuti mwana iyeye ainge ari mwana wangu but asiri mwana wangu. So mukoma ndiyo nyaya yacho iyo yandiunzawo pano. Ndikutongodawo help counseling, strong counseling, because zvose izvi pazvakaitwa painge pasina kana hama yangu pedo wekuti ndaikwanisawo kumuudza. Ndakangozviudza kuti I have to solve this issue on my own. Saka ivowo vakabva vangoti kwandiri, Mukwasha, tinokumbira ruregerero, kana zvichiita tinokwanisa kukuripa, asi dai makwanisa kuregererawo mwana wedu. Ndikabva ndati hazviitika kuti ndinge ndichikuripisai imimi vana tsano, hazviiti. Ndokubva zvangovhara nawo zvakadaro, but I have since discovered kuti mumwoyo mangu muchiri neronda ririmo risina kupora. Handizivewo kuti ndingazvifambisa sei. Dzimwe nguva ndinoti nemudzimai wangu takagara tikati farei, ndobva ndatanga kungofunga kuti saka munhu uyu akandichengetesa here mwana asiri wangu, iye achizviziva hake, nekuti akazoti nekufamba kwenguva ava kutanga kukalkuleta, ndopaakazoona kuti mwana uyu ainge asiri mwana wangu. Ndikati ko akadii kungondiudza? Akabva ati kwandiri, ndakatya kuti zvimwe kuda kana ndikakuudza waikwanisa kuzondisiya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. Hanzi hongu takagadzirisana zvedu inini nemudzimai wangu. Iye anofungidzira kuti zvese bo, but mumwoyo mangu hanzi ndine ronda risiri kuda kupora. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinogara ndichinetsana nemudzimai wangu zvekuti dzimwe nguva tinotomborambana. Iye anobva atombonogara kwake, ndogarawo kwangu. Kutotaura kudai so mukoma nashe, mudzimai wangu atori nemukuku wake waanotobhadharira rindi, kutori nechimubhedha nezvindiro nei. Tinongoti kana tikanetsana, iye chake chaanongoita ndechekuti anobva atora handbag yake obva aenda otombonogarako. Asi sezvo tiri vanhu vakazvara vana tose tinozongotanga kungotaura tose, then iye anobva achizodzoka. Chandakangoramba ndechikuti ini handingambofi ndakabuda mumba mangu ndichiti ndiri kuuya ikoko, saka iye ndiye anozouya. Saka ndodawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ichiri marriage here kana kuti marriage hapasisina. Mudzimai wangu munhu wekuti anongogara aine hasha at all the times, haatsiuriki, haatauriki naye. Kana ukangotaura naye anything in general anobva atogumbuka, ende dzimwe nguva anobva atotanga kutonetsana newe, ende dambudziko riri paari ndere kuputsa midziyo. Ndanzwa nekutenga maTV awa, anongoti kana akatsamwa anongonhonga chaanenge anhonga, ringava riri broom kana kuti chii, obva atotema TV iya yobva yatoputsika. Saka ndikudawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti vedare nhai apa pachiri nemarriage here kana kuti hapatomborina marriage zvachose. Chinondirwadza ndechekuti anombopota achienda onogara ega, kunyange achiti iye haana maboyfriends, haiti zvemaboyfriends, but mwoyo wangu unozongorwadza. The reason as to why tichingogara tichingonetsana inini nemudzimai wangu, iye anoti amai vangu vanomuroya. Saka pane pandakambomuti enda kumba, akabva aramba. Ainge aine pamuviri, akazoti aenda kuZimbabwe ndokubva achizoita miscarriage, then ndokubva abatira zvekare pamwe pamuviri akaita zvekare miscarriage, akabva atukana naamai vangu. But ipapo ainge adzoka kuno kuSouth Africa paakazotukana naamai vangu, akabva ati kuda amai vangu muri muroyi. Itori nyaya ichiri kunetsa mumhuri. Saka hama dzangu dzose dzakasvika pakundifuratira nekuda kwake mudzimai wangu uyu. Saka ndikudawo kungoti mhuri yeZimbabwe ingondipawo maadvices. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.
zvakangoma hazvo veduwe. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo nemudzimai wangu tose tiri maticha, saka tikabva tachizoenda tikabva tazonotora loan tichida kutanga business, but that business then failed. Now mudzimai wangu iye akabva achizoti kwandiri, aiwa iwewe ndiwe unofanira kuti unge uchiona zvekuita neloni yako yawakatora, but takatora tiri tose. So right now financially I am struggling, life is now tough. Mudzimai haachambondioni sekunge ndiri murume wake, anoita zvaanoda, dzimwe nguva anotomboenda onogara nevabereki vake, ende chinondirwadza ndechekuti vabereki vake they are in support of all of her decisions. Naye ndingataurawo naye seiko mudzimai wangu kuti kunyange zvinhu zvakaoma pari zvino, asi nekufamba kwenguva zvinhu zvichanaka. Ndanga ndisiri kuda kuti iye ange achizodzoka mulife mangu kana aona kuti zvinhu zvinenge zvanaka, because kwandiri anenge atoprova kuti she is a gold digger. Why is it ari kundisiya panguva yakaoma kudai so? Zvechokwadi anoti akawana mari yake handina kana senti rake randinomboona, but before all of this taitoti kana tikashanda taitora mari yedu tobva taiunganidza tobva taiisa pamwe chete tobva taronga tiri pamwe chete, but now mudzimai wangu andifuratira. Please ndibetsereiwo nemazano, ndingaitawo sei, ndingataurawo naye sei, zvimwe kuda ndini ndiri kukanganisa mukutaura. Kana variko vane uchenjeri neruzivo ngavandibatsirewo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi chiri kundirwadza ndechekuti mudzimai wangu iye anoti anondida, but ari kuda kuti situation itange yamboita right. Saka iye ari kwake kwaari, ininiwo ndiri kwangu kwandiri, ndo zviri kundirwadza izvozvo. Saka ari kuda kuzongodzoka kwandiri kana zvinhu zvanaka chete. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. I am regretting. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so. It was about 5 years ago. Ndakasanganawo neumwe mukadzi ainge achishandira umwewo mukadzi paGulf apo. Paainge achishanda ndakamufarira ndikabva ndamupfimba. Akandiudza kuti ainge aine murume wake. So takazongoramba tichingotaura. I then discovered kuti murume wake ainge akasoenda kuSouth Africa kudhara, but iye ainge achiri akangobatirira pamurume wake. So I convinced him kuti sezvo murume wake uyu ainge akatowana kuSouth Africa atova nemwana nemukadzi waainge ava kugara naye, iye chekumirirawo painge pasina. So mukomana chimukadzi uyu pandakasangana naye ainge agara aine vana vake vaviri, ndokubva tachizoita umwe mwana 1. So zvakazoitika mukomana achi ndezvekudai so. Akabva achizotanga kutaura neex yake ndisingazvizivi. Ndakabva ndazobata mamessages ndokubva andikumbira ruregerero, ndikabata zvekare mamessages. This was last year. Ndikabva ndamuti izvi handizvifarire, ndokubva andikumbira zvekare ruregerero. So ndakazoona nude picture, but nude picture iri ndakazongoriona riri mugallery. I am suspecting kuti nude picture iri akaritumidzira ex yake. I feel betrayed. My heart is confused right now. Saka chiri kukondirwadza ndechekuti vanhu ava, no matter what I try to do, vachiri kungo-communicate. Ndoitawo sei? Ndosiyana naye here kana kuti zvimwe kuda achachinja? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi I regret, but ngatizamei kuvapa advice mucomment section. Regedzei tibva taenda
panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Nai zvinoita here kuti murume wangu ange achienda on a holiday nefriend yake. Inini ndava kutanga kususpekta kuti vanhu ava vanenge vanodanana chete nekuti vanowanzo kufonerana pakati peusiku. So ndaingozviudza kuti sezvo vari mabusiness partners, maybe vanenge vaine zvavanenge vachiita. Saka nerimwe zuva ndakazomutevera kudining. So ndakati ndamutevera kuya ndikabva ndatonzwa kuti nyaya dzacho dzainge dzitongoriwo nyaya random, nothing about business. So I then returned back to bed after listening to him. Iye haana kundiona kuti ndainge ndakamira ndakahwanda ndiri mupassage ndichiteerera nyaya dzacho. Ndakabva ndachizomubvunza apo paakadzoka kubedroom kuti vainge vachitaura nyaya dzei. Akabva anditi we were just planning because there is this other business deal that we need to settle. Apa kwainge kuri kunyepa, ndo pakabva pachizobva masuspicions angu. They have too many business trips, they are always going to Vic Falls. Kuti vanhu ava havadanani here? Please help me before I make any assumptions. Idari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mu comment section. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoshandira sekuru vangu. Chiri kundirwadza mukoma nachi ndechekuti I discovered kuti sekuru vangu ivo vakarara nemudzimai wangu. Apa kuti ndinge ndichinetsana navo sekuru, ndiriwo munhu achiri kusimukira mulife, zvekuti kana vakangondidzinga basa zvose zvinobva zvadhakwa. I used to consider myself very lucky because mumhuri sekuru vainge vakangosarudzawo inini kuti ndinge ndichizovashandira because ivo vanongowanzo kushandirwa nevatorwa chete. Mari yandinowana yakanaka. Ndakangoshanda about 3 months ndokubva vatonditi a company car, ende kumba kwatinogara pari zvinozvi it is a company house. Saka sekuru vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti mudzimai wangu na iyewo ange achizoshanda nesu. Saka mudzimai wangu ndokubva achizotanga kushanda. Vakamudzidzisa everything about what we do. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza because I thought kuti sezvo ari mudzimai wangu ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichimudzidzisa, but ivo vaimudaidza kuoffice kwavo vobva vatanga kumudzidzisa kuti tinoshanda sei ndokuzotanga kurara vose kwavakaita. So I then started to put the pieces together and then I realized kuti mudzimai wangu iye ari kudanana nasekuru vangu zvechokwadi. I then found out. Saka ndo nyaya iripo. Iye hake handina hangu kumbogara ndakamuconfronta nasekuru. I never even confronted him. Ndakangonyarara zvangu because I am scared kuti kana ndikanetsana navo vanokwanisa kundidzinga basa. Ndiri kutsvakawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Kana kuri kunzwa munenge muine madomestic issues amunenge muinawo muchida maadvices, munokwanisa kuuya kuinbox then mobva senda mamessages enyu then ndobva ndachizomaverenga panapa paplatform pedu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. I am regretting. Manje mari yekuti ndige ndichidzokera kumba handina. It was last year mainge muri muna October. Ndakabva ndachizotanga kudanana noumwe murume uyo wandakasangana naye paFacebook. Nemurume uyu takatanga kutaura tose, akabva anditi ainge achindida. Ndakabva ndachizouyawo kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndokubva tatanga kugara tose zvakanaka paya. Apa ainge asingadi kundiratidzira hunhu hwake.
paakazoona kuti ndainge ndabatira pamuviri ndopaakabva achizotanga kunwa doro. Kusvika pari nhasi mukoma ndiri munhu wekuti ndinongotambudzika everyday, ndinenge ndichingochema chete. Saka iye basa rake raanongoita ndiroro rekunwa doro. Apa haasi munhu anomboshanda basa rine mari. Ndo zvinondirwadza izvozvo kuti why is he wasting so much money yet mari yacho pasitomborina. Saka anoti kana akangowana mari iyoyo mukoma anogara atoitorerwa because ane mari dzaanokwereta dzezvimbadzo, haagoni kurarama asinganwi doro. Each and every day anoti kana achibva kubasa anodarika nepamwe pakatavheni obva anotora it's either Tuma Black kana kuti 1 obva anwa. Mangwana dzimwe nguva achienda kubasa anokwanisa kutodarika achitotora zvekare Tuma Black kana kuti 1, anongogara akadhakwa at all the times zvekuti murungu wacho akazongosvikawo pakungoita give up. Iye anoitawo basa rekudriva tractor mupurazi. Murungu wacho anotozviziva kuti uyu anongoshanda akadhakwa nguva dzose, akatombomudzinga basa, but nekuda kwekuti imwe mishini yepapurazi pacho ipapo ndiyega anoigona, saka murungu akabva achizongouya akabva amutora. Ndakatombotaura naye ndikabva ndamuti ko iwewo wadii wasiyana naro doro iri because hatitomborina kana chatiinacho mukomanashi, nyangwe TV zvayo mumba hamutomborina. We are just struggling. Mari yose mukoma inongoperera kudoro zvekuti tarisiro yekuti ndichadzokerawo kuZimbabwe ndakabata something kana kuri kunzi ndikaramba ndiinaye murume uyu handioni. Saka ndichiuya panapa ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndoitawo sei kunoku kwacho kwandinogara kutoti ndige ndichitowana basa, kuti ndinzi ndawana basa hunge ndatoshandawo papurazi pacho ipapo, in which haatombodi kuti ndinge ndichishandapo papurazi ipapo. Anoti kana ukashanda unozotanga kundidheerera. Saka ndakamubvunza kuti saka chaunongoda iwewe ndechekuti ndinge ndichingohaura nenhamo here? Ndokubva anyarara. I need advice vanhuwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra2018 pandakauyawo muno muSouth Africa ndikabva ndatanga kugara nefriend yangu. So ndakati ndatanga kugara nefriend yangu ainge achindimanikidza kuti ndinge ndichidanana nefriend yemurume waainge achifambidzana naye. Saka ndakabva ndachizongozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichizvitsvakira wanguwo ndega. Saka kubva muna 2018 kusvika pari nhasi ndine murume uyo wandinogara naye. Saka ipapo patakatanga kugara tose ane mamwe mashoko awo aakataura akandirwadza. Akabva ati iwewe ndichazongokuroora mushure mekunge wandizvarira mwana. Takagara mukomanashi, then 2022 ndokubva ndachizoitawo mwana. Saka nyaya iripo ndeyekuti pose apo pandinomubvunza panhau yekuti ko iye achanondiroora rini, anobva atanga kupopota achiti hapana mari. Chakazondirwadza ndechekuti akatumidzira amai vake mari in secret. Mari iyo yaainge achichengetesa kumurungu wake, akachengetesa mari iyoyo kuda kwegore rose achiti kumurungu wake ndibatire 1000. Then gore rakazoti rapera akapiwa mari iyoyo akabva aitumidzira. Iniwo nerimwe zuva mukoma ndo pandakabva ndazongofind out kuti akatumidzira amai vake mari. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Saka iye anoti unongogara uchingopopota because wakavenga hama dzangu, but ndingatadza neiko kupopota kuti kubva muna 2018 kusvika pari nhasi iye anoti hazviite kuti ndige ndichisvika kumba kwenyu because handizivi kanwe, but anotaura nevabereki vangu pamaWhatsApp. Saka kana kuri kunzi tikaenda kuZimbabwe ndo chinonyanyisa kundirwadza ichocho kuti kwavo tinosvika. Zvino ndinozoti kana ndava kuda kuti tinge tichienda kwedu anobva ati hazviite kuti ndinge ndichienda newe nekuti ndinosvikako ikoko ndikamhanyiswa nanatsano because havasati vandiziva nekundigamuchira.
handizivewo kuti ndoita sei, handisi kushandisiwa here, because kunyange amai vake vanototi hazviite kuti muende mose nekuti zvinenge zvisina hunhu. Saka zvine hunhu ndezvekuti murume wangu anochengetesa mari kumurungu achibatirwa 1000 each and every month. Kana gore rapera mari iyoyo obva aitumidzira in secret kuna amai vake. Pandakavabvunza kuti saka mama ndo zvine hunhu here izvozvo, vakabva vatanga kuchema, iye ndokubva atanga kupopota mukomanashi. Saka ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoitawo sei, because kunyange vabereki vangu ivowo havatomborinawo mufaro nezvose izvi zviri kuitika, kuti tinouya kuZimbabwe tiri tose, but ndobva ndanomusiya kumba kwavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo panapa ndikutsvakawo advice uye zvekare ndikutsvakawo basa. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 44 years ekuberekwa. Mumarriage mangu hamusisina kana pisi zvachose. Mudzimai wangu iye anoshanda, inini handishande. Saka mudzimai wangu uko kwaanoshanda kure, saka kutoti ange achizobata nguva dzekuchaisa, because anotanga kushanda na7, tinofanira kutomuka na5. Saka apo pandainge ndichimuperekedza kubasa, ane mamwe mashoko awo aakataura. Akati kwandiri, ndozvaunongogona chete izvozvo kungondiperekedza kubasa. Vamwe varume uri kuvaona here vanomukira makuseni vachienda kubasa. Ndambozamawo kutsvaka basa racho, asi kuti ndinge ndichiriwana basa zviri kuramba. Handizivewo kuti ndoita sei. Kune vanenge vachida kundibatsira, ndiri muno muDurban. Ndava kutotya kuti zvimwe kuda marriage yangu inokwanisa kuparara. Handizivi kuti ndakagadzirwa here kana kuti what is going on. Mumba chaimo hamusisina kana pisi zvachose. Ndingangoti kubva gore richitanga kusvika pari nhasi handizivi chinonzi munhukadzi, because anoramba kuita kurwa neni. Anotorara akapfeka majin trousers maviri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Mudzimai wangu iyewo ane 29. Saka patakasangana mukoma tose tiri vaviri tainge tichinamata, takasanganawo muno munyika yevatorwa iri nyika yeSouth Africa. Saka nekufamba kwenguva mudzimai wangu akazongotanga kungotevedzerawo mamwe machannels anoitawo zvekudzidzisa zvechivanhu. Saka akabva achizotangawo kuita izvozvo zvechivanhu, akatenga machira, akatenga zvakasiyana-siyana, but inini ndinoona sekunge zvava kundiremera. Ndomuudza sei mudzimai wangu kuti izvo zvaari kuita ininiwo handizvikwanise uye zvekare handizvifariri, because inini ndinonamata, iye anofarira zvechivanhu, akatosiyana nazvo izvi zvekunamata. Dzimwe nguva anoti paya kana ndava kutanga kunamata anoti uri kundiitira noise. Dzimwe nguva anotsamwa obva abuda panze kana kuenda kunorara mune imwe room. Chinongondirwadza ndechekuti dai kwanga kuri kunzi anoenda kunorara muroom imomo ondimirira kuzonosvika ndapedza kunamata, zvainge zviri nani, but anobva azvikira muroom imomo. Kazhinji kana kuri kunzi ndikanzi ndinenge ndaitawo munamato unenge wakareba, ndinenge ndatonamatawo maybe up to 10 minutes. Saka iye anoti ndingazvimirira izvozvo zvemunhu anoita 10 minutes achingonamata chete. Saka anobva azvikira muroom imomo. Kunyange ndikanoka zvinengei anenge akatongondi-ignore. Apa ndinenge ndichitonzwa anenge achitoona zvake mamovies pafoni pake
mamovies epano paYouTube. So handiziviwo kuti mudzimai wangu ndotaurawo naye sei, ndingamuonesawo sei kuti zvava kuitika pakati pedu izvi handizvifarire. Maybe we are not meant for each other sezvo we believe in different things, and maybe there are spiritual battles that are happening between me and her. And kumashure kwese uko ainge ari munhu ainge atori boo chaizvo, but kubva zvaakatanga kuita izvi ava munhu wekuti anongogara achingonetsana neni chete, especially kana akaona sekunge nguva yangu yekuti ndinge ndichinamata inenge yakwana, anobva atanga kunetsana neni. So I need advice. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, let us try to assist him. Regedzai tiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndakaroorwa. So mukoma nacho ndichizopindawo mumarriage ndainge ndagara ndiine mwana wangu Juan. Nemurume uyu wandigere naye takasangana munomu muSouth Africa. Vabereki vake vainge vasingatondidi, vakazongondigamuchirawo, but now manje vava kutanga kubudawo pachena kuti havana kumbogara vakandifarira. Vainge vakangomirirawo kuti zvimwe kuda ndichazvara naye mwana wavo uyu mwana, then vobva vazongondigamuchirawo. Saka vamwene vangu vanotobuda pachena kuti iwe ndingaswera ndichikusekerera iwe uchingoita basa rekudya mari yemwana wangu apa usingazvari. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondirwadza. The reason as to why vasingandifarire, it is because takasanganawo muno muSouth Africa. Saka vainge vachida kuti iye ange achidzokera kuZimbabwe vobva vamutsvakira mukadzi kana ava kuda kuroora. Saka takangosangana muno, we then fell in love, ndokubva tachizotanga kugara tose. And dai ndakaziva zvimwe kuda ndingadai ndisina kana kumbogara, ndakabvuma kuti ange achizoenda neni kuma introductions, because akambotanga achiramba. Saka ndaitofungidzira kutoti kuramba kwose kwaainge achiita maybe ainge aine imwe mhuri kuZimbabwe uko. So patakazoenda ikoko mukoma vakataura mamwe mashoko akandirwadza, vakabva vati veJoni ava vanonetsa. So handichazivi zvimwe kuda ndivo vakandigadzira here, I really do not know. Saka ndo dambudziko rapinda mumarriage mangu. Handiziviwo kuti hondo dzacho idzi ndichakwanisa kudzikurira here, because zvaizvezvi mhepo dziri kutovhuvhuta zvekutodaro. I don't know what to do. Iyewo murume wangu ava kungogara akangonyarara at all the times. Kuti nditi ari kufungei handitombozivi. Kana mukaposta nyaya yangu ndisivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndoitawo sei ndikwanise kubatirawo pamuviri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndoitawo sei kuti ndikwanisewo kubatirawo pamuviri. So sad. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mangadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Maybe inini ndini ndisinganzwisise zvinhu izvi zve-social media, but mudzimai wangu iye ane drama. Everything that she does anenge achida kutongoti zvinge zvichizotongoiswa paFacebook, paTikTok, kunyange pamastatuses ake. Tikangonetsana chete vanhu vanobva vatozviziva. Ende chinondirwadza ndechekuti munhu atori nemafriends akawanda kuFacebook nekuTikTok, uye zvekare paWhatsApp. Kana akaisa status unokwanisa kuona status iyoyo yavhiwiwa nevanhu vanenge vachitosvika kana kuma 80 something. Ende vazhinji vacho mafriends ake from primary, high school and zvekare nekuuniversity. But I don't understand the reason as to why
munhu achizoisa mavideos kufacebook kana kuti mastatus pawhatsapp mushure mekunge tanetsana, ende hakusi kunzi munhu wekuti akaisa status anenge achirova imbwa akaviga mupinyi. No, iye anotonyora zvinhu zvekutoti vanhu vanotoona kutoti munhu uyu ari kunetsana nemurume wake, ende dzimwe nguva anokwanisa kutongozvitora mavideos achichema then over atoisa pama WhatsApp status. Chinondirwadza ndechekuti ndinozoti kana ndikatanga kuteverera machats ake epa WhatsApp ndinotoona kutoti vamwe varume avo vaakadzidza navo kubva kuprimary kusvika kuuniversity vanenge vava kutanga kumubvunza kuti kochi chiri kuitika, don't worry, kana kuri kunzi kana zvanetsa maybe you need to let it go. Apa tinenge tanetsana nekanyaya kadiki diki mumba obva atozvirekodha obva atoisa pama WhatsApp status. Saka ndikudawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndini here ndisiri kunzwisisa kana kuti iye ndiye munhu anongoita unnecessary drama. Kana mukaposta ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvinhu zvekuti zvinotongondirwadza and I don't know kuti ndoita sei, ndingataurawo naye sei mudzimai wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Kana kuri kunziwo munenge muine madomestic issues avo amunenge muchisangana nawo mumamarriages enyu, munokwanisa kuuya nawo then I will post it here, then vedare vobva vachizotibatsirawo mucomment section. Ngatibatsirei vana haiti vose avo vakatumidzira mamessages avo, ngativabatsireiwo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.